Hey, amunawe. Ngwane vantu avasati vakane mutikiti. Kwatosvipa ku. Chini chakada yakuti igumo renyu rakada. Hamuna kaya mashakani akakwashara wekumwoyo mwesiya uyu. Una wakapawa. Unoshasha kukaya mutikiti antu. Unofana kutengera sura pawe chida. Inoite isi toda wakatamba. Bate musi. Ndotoziva kuti wakapfawa anti uri mugirini. Uri mugirini peyana mumagwera akona. Zvinoita ngezvekuti weikaya mutikiti zviyani. Unofana kutangira kusura uchatanga uchiri sura. Mapedza muzotenderera kudai. Noita kuti mupidze uchidai. Usaemere kuti ukombe. Uchizotanga kukaya wembiri wenziro unenge watomisa. Ina hatidaro. Ndikutozviona ndakatozvifunga ndazviona kuti ndipanapo unotangira sura uchasati watombodini. Atitodaropi tizvidizvo nekuti unoti kwasharara. Auzi kuti kwasharara uyo katonaka. Amukaiwe mberi mweitanga zviya mutange sure usati wakwasharara weshe esura acho achakadini Achakati. And then uchizoenda mberi wemberi weiti kore iwo mbichana ngokuti unenge waluza unotoluza Haiwa zvangu. Hatityi maluziro akadaro ekuti tirye chiro chakakwasharara. Unotozwa mupoto. wakasima wakawandisa Eya. handi mwazviona Eya. mavu aripo kwakanaya zuva ndo Kwakanaya zona. mavu aripo mavu ibvupu anotopera atobiwa babangu Tinosuka. Tinosuka kwakanaya. Ana mwari vantu unoona dzukuru anoti anenge eitamba saswerere kuemere mbuya kuti vauye ukaya mutikiti nousiku Tochidini mbuya? basa chibani Kutobasa. Kutamba kuno. zvakatokonza Kutamba ndo kunowanda. makaba kuri kurumwa Kutamba ndo kunowanda. kuri kurumwa igumo renyu rakadai ridi vantu vakatoti ndiani muroi uri mumundamwo kube muntu unototsvake muropa unoda kuwandisa Kutamba umweni aiwa udi hawo umweni usabgaya sadhuno. saidhino wakati fresh Ehe. Tiashire magume kwedu tingatoremba baba kuziya we